Hareruya! E, tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchiShona. Ndichivimba zvekare kuti makava nesvondo rakanaka uye manga muri kufamba nesu mushoko raMwari. Ndoda kutenda zvikuru mufudzi Chris Oyakilome vanova ndivo vanotipa mukana iwoyu wekuti tigone kusangana tichinamata pamwe chete tichirumbidza Mwari pamwe chete tichidzidza shoko raMwari pamwe chete. Hareruya. E, ndoda ku mumasvondo maviri akapfuura tanga tiri kutaura zvakanyanya pamusoro pemupiro wegoho rekutanga. Takasimbisa zvinhu zvakati wandei, ndinovimba makagona kuzvibata uye ndinovimba kuti makazvibata kudaro makagona kupa mupiro wenyu wegoho rokutanga. Kana manga musati maupa, ndinovimba kuti muri kugadzirira kuti munge muchiita saizvozvo. Asi takakutaurirai nechekare kuti mwedzi uno wa wakukadzi tatofamba nawo zvikuru, asi mwedzi wenyasha, mufudzi Kristu akatitaurira vakati mwedzi wenyasha, Mwari vari kutiwedzera nyasha, Mwari vari kukuwedzera nyasha, nyasha dzokugona kufambisa zvinhu zvakanaka mumari dzako, muwaniso yako, mumhuri yako, mumabasa ako, mushumiro yako, muzvinhu zvese zvaunoita zveupenyu. Nyasha kwai dziri kudururwa, kwai chinhu chiri kuitwa naMwari e, mumweya. Nyasha dziri kuwedzerwa, dziri kudururwa uye dzakatodururwa pamusoro poupenyu hwedu. Hareruya! Hongu, tiri vanhu vanogara vari venyasha, tiri vanhu vanogara vachifamba nenyasha, asi kana shoko repamweya richiuya richitaura saizvozvi, rinenge riri kutaura kuti pane zvimwe zvikuru zvanga zvisati zvakamboitika zvaakuitika e, mukati meupenyu hwedu. Nyasha idzi dziri kudururwa nenzira yaka yapamusoro. Asi chimwe chinhu chavakatisimbisira chaizvo, chavakati tinofanira kunge tiri ku, kufamba nacho mumwedzi uno, chatofanira kunge tiri kurangarira mumwedzi uno, e, vaka vakatirangaridza kuti vachitikurudzira nokutirayira kuti tinofanira kurarama sevanhu vanoziva kuti tiri mweya. Munoona, munhu mweya. Munhu haisi nyama yamunoona. Munhu haasi mutumbi wamunoona. E, chidzidzo ichocho chidzidzo chakakosha zvikuru. Tinofanira kuchikoshesa. Tinofanira kuchinzwisisa. Tinofanira kurarama sevanhu vanonzwisisa chidzidzo ichocho. Iwe uri mweya, hausi muviri wenyama waunoona. Izvozvo zvinofanira kutungamirira nokuku, uh, nokukudzidzisa zvinhu zvakawanda muupenyu. Haleluya! E, nokuti munoona chimwe chinhu chinoita kuti vanhu vararame upenyu hwavo mararamiro avari kuita inyaya yekuti vanofunga kuti ivo muviri wenyama. Saka unowana kuti vanoshandira muviri wavo wenyama kudarika kushandira kwavanoita mweya wavo. Vaka vanoda kushandira kutsvaka e, unonzwa zvichinzi handiri kuchambotsvaka kurarama. Kana akapiwa akanzi sarudza pazvinhu zviviri izvi, kuenda kuchechi kunowana zvokudya zvomweya wako kana kuenda kunoshava uchitsvaka zvokudya zvenyama yako, anoona zvakakosha uye zvakakodzera kuti aende kunoshava kutsvaka zvokudya zvenyama yake. Izvozvo zvega zvinobva zvatotaridza kuti munhu uyu haazivi kuti mweya. Asi kuna vamwe vane mibvunzo yokuti vanogona kunge vasiri kunyatsonzwisisa kuti ichokwadi here kuti munhu mweya. Izvozvo hazvinetsi kuona. E, ngatingotarira pamusoro pezvinoitika kana munhu achinge afa. Mutumbi wake tinosara tinawo asi tinenge tichiti munhu hapachisina. Zvokutoti kana pwere dziripo dzinoshaya kuti munorevei, muri kuti mbuya havachisipo sei ivo tichivaona vakavata apo. Mbuya varipo ndozvavanenge vachifunga. Haleluya. Sekuru varipo ndozvavanenge vachifunga. Saka havanzwisisi zvame muchitaura izvozvozvo. Sei muchitaura kudaro? Inyaya yekuti munhu mweya, mutumbi uyu unongoriwo mutumbi. Imba yaanogara ndozvega ndo waanoshandisa e, kana achiri pano ndo mudziyo waanoshandisa kana achiri pano panyika. Kana akubva pano panyika haachina basa nomudziyo iwoyo, wakuenda osiya mudziyo uyu panyika, iye oenda. Haleluya! Saka gara uchinzwisisa izvozvo. Mutumbi uyu waunogona kunge uri kunyanya kushandira nokunyanya kushingairira hauna kwaunoenda, unogona kuusiya nguva ipi zvayo. Hareruya! Asi munhu chaiye chaiye mweya. Regai ndikuverengere kuna VaRoma yesere ndima yetanhatu. Kwanzi, nokuti pfungwa dziya dzinokoshesa zvinhu zvenyika ino dzinounza rufu, asi pfungwa dziya dzinokoshesa zvinhu zvemweya dzinounza upenyu nerugare. Pfungwa dzinokoshesa zvinhu zvenyika ino kwai dzinounza rufu. Hareruya! Pfungwa dzinofu uka, uka, ukaona uchirarama upenyu hwako uchifunga kuti uri munhu wenyama, hauna kwaunoenda. Zvinhu zvinotanga kufa nokuondomoka mukati meupenyu hwako. Asi kana ukararama upenyu hwako uchiziva kuti uri mweya, uchikoshesa zvinhu zvemweya, kwanzi izvozvo zvino ndo zvinokuraramisa nokukuunzira rugare. Mufudzi Chris vaitikurudzira zvikanzi chimwe chinhu chaunofanira kuita mumwedzi uno kurarama semunhu anoziva kuti mweya. Rarama somunhu anoziva kuti mweya. Chii chinoitwa nomunhu anoziva kuti mweya? Munhu anoziva kuti mweya anoziva kuti Matiyo yechina ndima yechina inotaura ichiti munhu haararami nechingwa chete asi neshoko rimwe nerimwe rinobuda muromo maJehovha. Saka munhu iyeye anoziva kuti anofanira kudya shoko raMwari. Anofa, anoziva kuti, anonzwisisa kuti shoko raMwari ndokudya kwake kwechokwadi. Saka anoritsvaka, anoda kuridzidza zuva rimwe nerimwe. Haashaikwi pamunamato wokuchechi, haashaikwi pakudzidzwa kweshoko raMwari. Anonzwisisa izvozvo. Saka kana zvichinzi mumwedzi uno rarama semunhu anoziva kuti mweya, uri kuudzwa kunzi rarama, e, koshesa shoko raMwari mukurarama kwako. Kwai ndiwo raunofanira kugara uchifunga, uchidzeya mukati momwoyo wako, uchidzeya mukati momweya wako. Saka ndo chimwe chinhu chinoitwa nomunhu anonzwisisa kuti mweya. Munhu anoziva kuti mweya anokoshesa ruponeso rwake kudarika chimwe chinhu chose. Munhu anoziva kuti mweya, nyangwe pakunamata kwake, anonzwisisa kuti anofanira kunamata nedzimwe ndimi kunyanya. Kuna vamwe vanhu vanoti kwanzi ah, ah zvokunamata nedzimwe ndimi izvi eh, hazvisi zvedu ndezvevamwewo. Eh, kana usingazivi kuti uri mweya ndiwo matauriro anoita, nokuti Bhaibheri rinotitaurira richiti kwanzi eh, kwanzi kana ndichi, kana ndichi, kana ndichitaura nedzimwe ndimi ndichinamata nedzimwe ndimi mweya wangu wa ndo paunenge uri kunamata. Kwai pandichinamata nedzimwe ndimi paya, regai ndikuvhurirei kuna Mabasa, Mabasa eh, kuna eh, tsamba yokutanga kuVaKorinde chitsauko che chitsauko chegumi nena. Tsamba yokutanga kuVaKorinde chitsauko chegumi nena, ndikuvhurirei ipapo. Hareruya! Ndima yegumi nena. Kwanzi, nokuti pandinonamata nedzimwe ne, ne ndimi, mweya wangu ndiwo unenge uri kunamata. Pfungwa, pfungwa dzinenge dzisiri kuzvinzwisisa, saka dzinenge dzisiri kubatsira pamunamato uyu. Hareruya! Kwai kana ndiri kunamata nomutauro wangu wandajaira, e, pfungwa dzangu dzinenge dzinenge dzichinyaya kumhanya mhanya munamato iwoyo. Pfungwa dzangu ndo dzinenge dzichitoumba mashoko acho. Ndosaka uchiwana kuti vamwe vanhu kana vachinamata unoshaya kuti shungu dzake dzose dzinobva dzatobuda mumashoko ake iwayo. Kana anga akatsamwa, unotozviona kuti wakatsamwa. Kana anga ari nomunamato uku akanganiswa nomumwe munhu, anobva atonamata zvokuda kutoti Mwari deno mamudzorerawo, haangandiiti zvakadaro. Munhu ari kunamata iyeye, rudo hapachisina mumunamato imomo. Ari kutarisira kuti munamato iyoyo ugodavirwa, munamato usina kana rudo, munamato une hasha, munamato une pfinyi, munamato unoda kuorora, munamato unoda kuita sei. Zvaanga anditumira ngazvimudzokerewo, akaurewo. Munhu ari kunamata iyeye, chii chiri kuitika? Ari kunamata nepfungwa dzake, ari kunamata munyama yake. Asi Pauro anoti kwanzi, kana ndakunamata nedzimwe ndimi, kwanzi mweya wangu ndo paunenge wakunamata, mweya wangu ndo wawakunamata. Zvino iwe uri mweya, kureva kuti kana wakunamata nendimi, waakunamata zvino nokuti iwe uri mweya. Haleluya. Kune vasinganzwi, tichangwana imwe nguva yatinogona kuya yatichanyatsotaura zvekare pamusoro pokutaura nendimi ikoko. Asi ndoda kuti munzwisise kuti munhu anonzwisisa kuti iye mweya anonamata ano nedzimwe ndimi, anofarira kunamata nedzimwe ndimi. Haleluya. Anokoshesa kunamata nedzimwe ndimi. Kana taura ndichiti munhu anoziva kuti mweya anokoshesa shoko raMwari, munhu anoziva kuti mweya anokoshesa ruponeso rwake, munhu anoziva kuti mweya anokoshesa kunamata nedzimwe ndimi. Haleluya. Haaoni sokuti kunamata nendimi chinhu chevamwe vanhu vakagadzirwa. Aa, tose tiri mweya, munhu wese mweya. Haleluya. Saka mararamiro aunozoita anosiyana. Zvinhu zvaunozotanga kukoshesa zvinenge zvasiyana nezvimwe zvinhu zvese zvese, nezvimwe zvinhu zvawaisikoshesa, nokuti uri kunzwisisa kuti iwe uri mweya. Hareruya. Munoona, chinhu chandotokurudzira kuti tapedza kudzidza saizvizvi, famba uchizvirangaridza, uchizvirangaridza kuti iwe uri mweya. Haleluya. Uchizvitaurira kudaro, iwe uri mweya. Saka unokoshesa zvinhu zvemweya, unokoshesa zvinhu zveshoko raMwari. Shoko raMwari ndo raunodya. Haungoti ndaguta nokuti wadya, wadya sadza. Haungoti ndaguta nokuti wadya nyama. Kuguta kwako kunozouya kana iwe uchinge wadya shoko raMwari. Ndo raunokoshesa, ndo raunotungamidza. Haleluya. Regai tinyengetere. Baba, da kutendai nezita raJesu Kristu. Da kutendai nokuda kwomumwe nomumwe wandanamata naye pazuva ranhasi. Ndinomuropafadza, ndinotaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake nezita raJesu Kristu. Anorarama kubva nhasi achinzwisisa kuti iye mweya. Anorarama kubva nhasi achiziva kuti iye chisikwa chapamweya, haasiri muviri wenyama. Nokudaro anokoshesa shoko raMwari, anokoshesa ruponeso rwake, anokoshesa zvinhu zveshoko raMwari, anokoshesa zvinhu zvepamweya. Muzita raMambo Jesu Kristu, rugare rwake runowanda mumwedzi uno zvichienda mberi. Nezita raJesu Kristu, nyasha dzinowanzwa mukati meupenyu hwake kubva mwedzi uno zvichienda mberi. Muzita raMambo Jesu Kristu. Uye ndonyengeterera vose vasiri kunzwa zvakanaka. Ndinotaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwavo. Ndorayira kuporeswa kwenyama yavo muzita raMambo Jesu Kristu. Ndinodzingira kubva kure kubva munyama yavo marwadzo ese, marwere ese nezita raJesu Kristu. Ndichitaura kuporeswa kwavo muzita raMambo Jesu Kristu. Haleluya. Amen. Haleluya. Zvakanaka. E, ngatisangane zvekare musvondo rinouya tichinamata pamwe chete saizvozvi, tichidzidza shoko raMwari pamwe chete saizvozvi. Mwari vakuropafadzei. Amen. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu muchidudza muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi. mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 931 kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 5 star 58225 hash motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody, zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti star 205 hash mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyange musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova star 205 hash mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.